Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tisati tapinda muchirongwa chedu tine chiziviso. Tichange tichikuvigirai chirongwa icho chinonzi How to Save Money. Nekuda kwekuti mamwe mamessages andinoreceiver anenge akasangana maconfessions nematambudziko. Yes, mweya yetsvina iriko inosakisa kuti mari inenge ichibatwa nevanhu inge ichingonyangarika isina chainenge yatenga kana kushanda chekuti munhu anokwanisa kuona kuti apa mari yangu yatengawo chakati chine musoro. Saka kana kuri kunzi muri kusangana nemaproblems iwawo ekuti mari dzamuri kushandira munoti hapana zvadziri kushanda, please inbox me muchitsanangura kuti pamuri kutadza kuita budget ndepapi, tinge tichizobatsirana nevedare tichidzidziswawo kuita mabudgets mucomment section. Tichange tine vanenge vachitidzidzisa zvekare kuita mabudgets, so you can come to my inbox mobva mandiudza kuti pamuri kutadza kuita mabudgets ndepapi. Regai tibva tapinda mumamessages edu andadzoka ndakakubatirai. Hanzi Mukomanashi, please hide my identity. My story is that it has been 3 years I've been in this relationship with a man who doesn't know what he wants in life. Truly speaking, Mukomanashi, the man anohura zvisingaiti with different ladies, and that alone had brought so much tension among the two of us. Many times I tried to end things with him, but he threatens to kill himself kana ndikamuudza kuti handichakudi nekuda kwekuti uri kuramba uchingondihurira. Iye anobva ati haakwanisi kurarama kana inini ndisinaye, ndokusaka achida kuzozviuraya. He borrows money and each and every time he never returns it. Till I started refusing to lend him my money. He lies so much, and the reason why I came here is to ask for a way forward so I can move on with my life without him losing his own life. Semunhu anogara achingondithreatena kuti kurambana kwedu iye anobva azviuraya. I have done many things for him, but he has done absolutely nothing for me in return. It is just a waste of time reasoning with him. You make plans together, but later on you abort the plan or just ignore the plan. I am really fed up. Your help will go a very long way. Ndatambura with this womanizer. Please help me, hama dzangu. I will follow in the comment section. Notify me when you have posted. Thank you so much, Mukomanashi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi makadii Mukomanashi, inini ndiri mukadzi ane vana 2, ndakaroorwa nemurume wangu. Murume wangu uyu akanga aine mari achizviti iye anoita mabusinesses ekutenga motikari achitengesa. Mazuva iwawo tainge tichitoraramawo kalife kainge kari nani. Kumusha kwedu nekwavo tisu tainge takatobata life yavo kuburikidza nekuvatengera zvekudya nezvekupfeka. Murume wangu aiti akada kubuda kuenda kufunction chero kupi aindiudza. Takati tagara 4 years, mari yakazongomuka yakapera. Mukomanashi, kungomuka mari pasisina, kutoti nhai tinodyei painge pasisina. Iye achitaura anoti mari yose yaainge akasevha achida kunotenga dzimwe motikari dzakawanda ka1, hanzi ndakabirwa mari yose iyoyo nematsotsi. Ndokubva tatanga kutengesa zvinhu mumba 1 by 1 kusvika tazotanga kupindira motikari dzose dzainge dzasara kuti atangidze zvekare business. Asi mari yacho handina kana kumboiona chayainge ichishanda. Mari yainge ichingopinda mumba yobva yangobuda. Ndiko kutanga kwatakaita kutambura. Zvadai Mukomanashi, murume akazongomuka akanditiza apa mwedzi wainge wapera. Kwacho kwatainge tava kugara sevanhu vekuti tainge tava kuraramawo kalife kainge kava nani, ende mari yaigara yakabatwa nemurume wangu. Akabva ati tinofanira kuti tinge tichigara kumasebhabhu tibve kuno kugeto kwatainge tichigara. Murume wangu paakatanga kuita zvekutengesa motikari nekutenga achidzitengesa. Saka pacho paakazonditiza Mukomanashi, murume wangu
tainge tichikwereta mari yaisvika $800 iyo yainge iri yerent chete yatainge tichikwereta. Ndakazama kuda kumufonera asi foni yake yaisaita. Kunyange hama dzake neshamwari dzake dzainge dzisingazivi kuti murume wangu ainge akatiza akaenda kupi. Ndakazopiwa mari neshamwari dzemurume kuti ndinge ndichitsvaka 2 room. Asi pacho pandakazowana 2 room painge pasina magetsi. Apa yainge yangovawo nyaya yekuti ndikwanise kuwana pekugara inini nevana vangu. Property yacho haina kana kutombokwana. Ndakaendesa zvimwe zvinhu kwaamai guru, mukadzi wemukoma wemurume wangu. Ndakatanga kurarama life yainge ichirwadza, life yandainge ndakanganwa kusvika ndazojaira. Ndakangozviudza kuti inini ndakangokurawo ndiri munhu wenhamo, saka zvandadzokera munhamo hapana zvandingazviita. Ndokubva ndazojaira zvangu life yandainge ndava kurarama nevana vangu ndichichengeta. Semunhu wekuti ndainge ndava kugara ndega apa ndichishupika, ndainge ndava kuitawo varume avo vainge vachiti vanondida. Varume ivavo vandainge ndichiita ndo vainge vava kundichengetera vana vangu. Ndipo pandakazowana basa, ndakawana basa mukantini pane imwe kampani. Ndichisvika pabasa ipapo, bosi vangu akabva andisvitsa shoko, asi ndakaramba nekuti ndakaona sekunge zvaikwanisa kuzondiluzisa chiremera nekuda kwekuti ndinenge ndava kudanana nabosi, inini ndichangotangawo kuvashandira. Asi nekufamba kwenguva ndakazotanga kufambidzana nemamaneja eipapo pakantini pandainge ndichishanda nekuti ndaida mari yekuti ndikwanise kurarama. Pei yandainge ndichipiwa yainge isingatombokwani zvachose. Handidi kunyepa, nguva iyi ndakatomboenjoya kalife aka. Ndainge ndava kurarama kaupenyu kaya kekuti uyu murume ndiye anondibhadharira rent, uyu ndiye anonditengera chikafu, uyu ndiye wekubhadharira vana school fees zvose nekutitengera hembe, umwe ndiye wekuti anondiendesa kubasa zvekare achindidzosa kubasa. Ndo upenyu hwandainge ndava kurarama ndichichinjanisa varume. Vamwe ndo vaisvika pamba, asi vamwe vacho vainge vangori vekungogumira muroad tichingosangana either mumotikari mavo kana kuti zviya zvekungotsauka pachidondo vanhu mobva matosangana. Pakati papera 2 years ndakabva ndasangana neshamwari dzemurume wangu. Saka ndichinotaura neshamwari yemurume wangu uyo wandainge ndasangana naye muroad, iye akabva andiudza kuti vainge vakambosangana nemurume wangu. Murume wangu ainge achiti iye ari kumboenda kuSouth asi achazodzoka, asi vainge vakaudzwa kuti inini vasandiudza kuti ava neumwe mukadzi. Zvadaro ndakaedza kumufonera nekuti zuva iroro pandakaziva kuti murume wangu, pese apa ndainge ndichingozvisimbisa kuti murume wangu achadzoka, tobva tazotangira zvedu ipapo. Asi pandakazozviziva kuti murume wangu chikonzero chakasakisa kuti ange achinditiza achienda zvake kuSouth Africa inhau yekuti ainge atora umwe mukadzi. Kumufonera foni yake yaingoramba. Ndipo pandakazoudza bamukuru kuti ndizvo zvandainge ndaudzwa neshamwari yake iyo yandainge ndasangana nayo muroad. Ivo vakabva vati vaizviziva asi vaitya kundiudza kuti murume wangu ainge atora umwe mukadzi wechinhamba 2. Asi bamukuru vakabva vazondipa nhamba dziya dzaainge ava kushandisa. Ndakazomufonera akati aida kudzoka kumba asi akanga asina kana mari yebhazi. Ipapo ainge ava kundiudza kuti ainge ari kuBulawayo nemukadzi wake iyeye. Nekuda murume ndakamutumira mari ndichida kuona kuti ainge achiri kundida here. Ndipo paakadzoka akangoita 2 weeks ndokubva abuda achiti anoda kuita dhiri mutown. Achidzoka murume wangu ainge akabata mari yainge yakawandisa, aiva $2,000 muruoko rwake. Ava manheru takabva taita discussion yekuti mari iyi tainge tichifanira kuzoishandisa so that tizosimukira zvekare, asi kana tasimukira hatifanire kuti tinge tichizodonha semadonhero atainge takamboita before. Ndo patakazoronga zvekuti tinofanira kuvhura katakshop. Mangwana acho ndipo paakamuka ndichiti ari kuenda kunohodha. Kwakaenda tsuro ndo kwakaenda imbwa. Ndaitarisira kuti murume wangu achadzoka, ndipo paakabva azoisa message achiti ari kuBulawayo. Pandakazoda kumufonera kechi 2 foni yake yakabva yaramba kupinda. Ndakarwadziwa mukomanashi nekuti foni yake yaiti kana ikapinda ukazofona futi kechi 2
inobva yangoramba kupinda. Ndokuzopedza mwedzi asina kudzoka, asi paakazodzoka murume wangu akadzoka asisina kana senti. Dambudziko ravepo pese pandinotambira mari mukomanashi, iyewo anenge achidawo mari. Pekutanga ndakamupa $100 achiti aida kuita zviya zveuchange money, achiti kana akangospina mari iyoyo inobva yakasika kudzoka. Asi nanhasi haasati atanga zvacho zvaainge andivimbisa kuti anoda kuita zveuchange money. Kana ukamubvunza iye anobva ati ari kutsvaka nzvimbo yekuitira. Kwacho kwaainge akandiudza kuti ndo kwaachaitira zveuchange money, akabva ati ikoko hakusisina market nekuda kwekuti kwawandirwa vanhu vari kuita zveuchange money ikoko vakawandisa. Pamwe anototi ndiri kubasa anoda airtime sometimes yemari inenge ichitokwana kuma$20 apa anenge achingoda hake mari yebetting. Izvi ndakazozviziva mushure mekunge ndasangana nemareceipts airakidza kuti murume wangu ava kuita zvebetting. Anokwanisa kutoshandisa $20 kana kuti $50 achingoita zvebetting. Asi kuti kuhwina kwake inini handisati ndambomuona. Kumba kwacho kwava kungouyawo kumba kuya kwekungoti angouya kuzorara. Most of the times anokwanisa kuuya kuma3 kana kuti kuma4 am usiku hwose. Kune rimwe bhawa kwaanenge ari uko kwavanenge vachitarisa match after match kuitira kuti vakwanise kuzobheja. Ndasvika paextent yekuti ndava kudanana nevamwe vandinoshanda navo futi kuitira kuti ndiwane mari chaiyo yekutenga muriwo. Anoti iye most of the times nenhau yekuti anenge akadhakwa kana akadya mavheji kana kuti machunks anorutsa. Handizivi kuti kuzviitisa here kwekuti munhu anenge azvibaya nechigunwe mumuromo, because kana ukangomupakurira nemavheji kana kuti machunks, murume wangu anobva atomhanya panze achirutsa. Kazhinji kana akadhakwa ndo paanorutsa akadya mavheji kana kudya machunks. Asi chava kundirwadza ndechekuti bamukuru vakazonditi mainini kana zvichibvira chiregedzai kuramba muchingopa munhu uyu mari, nekuti mudzimai wake uyo ari kubulawayo akatondiudza kuti ari kupota achitumidzirwa mari. Saka pamazondiudza kuti imimi muri kupa murume wenyu mari, ndinofungidzira kuti mari yose yamuri kumupa imwe yacho iri kutumidzirwa kumhuri yake iyo iri kubulawayo. Zvekare bamukuru vakabva vandiudza kuti pamari iya mukadzi ndiye akatotengerwa motikari. Hanzi motikari iyoyo yakatoiswa pamushikashika, asi murume wangu akabva azovharirwa panze pamotikari yavainge vatenga. Hanzi zvakaitika ndezvekuti vakati vachingobva mukunotenga motikari iyoyo ndokubva vatanga kunetsana. Mukadzi uya ndokubva atodana hanzvadzi dzake. Murume wangu ndokubva azodzingwa kubulawayo kuya kwaainge adzokera. Ndokusaka akazodzoka kwandiri asina kana senti. Mushure mekunge ndaudzwa nyaya iyi nabamukuru, ndakabva ndazotoona kuti ichokwadi, because pane pandakazovhurawo foni yemurume wangu ainge achitothreatena mukadzi uya wekubulawayo kuti mari idzodzo dzari kukeshwa dziri kubva pamotikari yangu uchazviona. Ende mukadzi uya ainge achitopindurawo zvaanoda. Ndo pandakabva ndaziva kuti zveshuwa murume wangu ainge akaenda kunotengera mukadzi uyu wekubulawayo motikari. Ende motikari iyoyo ndo yava kutoraramisa mukadzi iyeye wekubulawayo. But mukadzi uyu kamutauriro kake anorakidza kuti haatozivewo kuti inini ndiriko. Kana ari kumba kwangu ndakaona kuti murume wangu anotomuudza kuti ari kumadhiri. Mukadzi uyu mukomanachi anonyengererwa zvisingaiti pafoni. Chinondirwadza ndechekuti mari dzangu dzandiri kushandira, mari dzinorwadza, dzimwe dzandiri kuita ndichipiwa nezvikomba, ndanga ndichiti ndichimupawo kuti titangewo business. Like pandakabva kumupawo $100 achiti anoda kutanga business, ndakati ndichingobva mukunomupa ndokubva ndatoona kuti nguva yandakamupa mari hapana kana kumbotora 5 minutes mamessages ainge achitumira mukadzi wekubulawayo ainge achirakidza kuti akabva anomutumidzira mari yandainge ndamupa. Ndiri kudawo help, ndoita sei nemurume uyu? Nekuti pose pandinotambira murume wangu anenge aripo pamba achimirira kuti ndinge ndichimupa mari. Kana ndikada kumunyima anobva ati ko ingawani ndakambokuchengetawo.
hauna here kusvika pakugara kuborodheo nekuda kweziya rangu? Saka ndasvikawo pakuneta nazvo. Mwedzi unosvika pakupera ndava kutotambura. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti pavarume vose vandiri kudanana navo vanotozviziva kuti ndine maboyfriends akasiyana siyana, but varipo pakungondipa mari vachingosangana neni pabonde. Ndava kutonzwa sekunge ndiri munhu ava kuita zvekutengesa muviri wake. Apa ndinenge ndichingozviitirawo kuti ko kana ndikasasangana nemaboyfriends awa andiri kudanana navo akawandisa, ko vana vangu vanozodyei? Naiyewo wacho kana ari kumba, murume wangu anodhimanda, ende kamudhimandiro kake ndekaya kaainge ajaira paya paainge achibata mari dzakawanda. Murume wangu anodhimanda bhekoni chaiyo muZimbabwe. Apa kwacho kwatigere mukomanashi tiri kugara kusina kana magetsi, asi kana ukangomuisira chingwa chinenge chingori nemajarini anongoisa plate paside obva ati izvi kana ndikazvidya ndinokwanisa kurutsa. Nguva zhinji anongopeta-peta slice iya inenge iine majarini obva aisa inenge isina majarini paside, obva angodya zvake piece inenge ine majarini osiya chimwe chingwa mundiro. Please ndibatsireiwo hama dzangu, ndomudzinga here? Nekuti yandiri kumupa ndiyo yacho yaari kuenda obva anopa umwe mukadzi. Handisati ndamubvunza nekuda kwekuti murume wangu akangoita bhinya-bhinya, anogona kuzondirova. Munhu ari very fast, kunyange ukangomutarisa chiso chake unobva wangoona kuti apa paita bhinya. Kumashure uko tainge tichitokwanisawo kutorarama upenyu hwakanaka nehufasti hwake, asi iko zvino zvazondiremera. Saka ndoitanga sei kuti ndava kuzviziva? Hama dzake ndakavaudza, asi ivo vari kuti vanotomutyawo. Kumhuri kwavo hakuna anokwanisa kumisidzana naye, kunyange mukoma vake vanotomutya, nekuti iye anozivikanwa nekuti ane hasha dzakanyanyisa, havatombokwanise kumudzora. Ivo vanongoti amainini chingopedzeranai naye, asi zvekuenda chimbomirai kuenda, zvimwe kuda achazochinja zvake. Please ndibatsireiwo, ndoita sei nemurume wangu asina kana ani zvake anokwanisa kumutsiura? Ndichange ndichitevererawo mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi murume wangu ihasela ibhinya-bhinya, but hey, iko zvino ndava kutya kuti ndinge ndichimuconfronta about girlfriend yake Weku Bulawayo nekuda kwekuti anokwanisa kuzondirova. Please ngativabatsireiwo mucomment section.